Sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kusirisa kuita kwatikuita kudai. Nyaya yekutanga ndeyemunhu waMwari muprofita TB Joshua avo vanzi vashaika muzuva ranhasi. Handikureva nhema. It came as a shock to many people. Izvi kuita kwatikuita, so many people they are sending my condolence message avo papage pavo. Pekutanga I didn't believe kuti ndo zvaitika here zveshuwa, nekuti paintaneti zvinhu zvakawanda zvinoitika pamwaningwa chichi zvokuda kungodraw attention dzevanhu, not kuti vekereke but kutiwo vamwe vanhu vanenge vasingatendi mune zvinoitikwa nana muprofita TB Joshua. Pandazoona page ravo rachinyora kuti aiwa vashaika uyezve vanga vane 57 years. Vanhu mumastreets vanenge vachitaura kuti birthday ravo ranga riko next week. Zvino manje pakutenderera kuri kuita nhau, vamwe vakuchitanga kuita maconnections kuti no, he actually prophesied about this time. Vakazvitaura because chikunyanya kukahadza vanhu chokuti vakanga vagwara nemunhu waMwari muprofita hakuna kuziva. Zvikanzi nevamwe zvakare aiwa isinotofollowa masermons avo ese munhu waMwari vanga vachangotobva mukati mesermon ndo pavakabva vashaika. Sevanhu vanotosenda kunge vanoteerera masermons ose. Inango I didn't know kuti pane service yavanga vachitongobva kuita then vakabva vashaika. Izvo zvinogwadza sikamboiti nekuti muprofita munhu waMwari prophet TB Joshua munhu wanga achitevegwa nevanhu vakawanda pasi rese rino, kana toda kutarisa kuti kubva kuAmerican countries, Asian countries, African countries, everywhere vanhu vanga vachase vachimufollowa. Uyezve kune vamwe avo vari kuposta vachiratidza kuti vari kufara nekushaika kwaita munhu waMwari muprofita, which is something many people are against. No, iwoka when someone is doing whatever they are doing, let me tell you, God, let us tell you, you are not supposed to rejoice their demise. Hazvikwanisi kuitika zvakaita seizvozvo. May God forgive you nemashoko akunyara, nekuti vamwe vakuti hanzi tinofara nekuti munhu wakanga asina kunyatsa kunda zvakanaka, wakaita murobho kune vanhu vakawanda pamari dzavo nekunyebera vanhu. Vamwe vakati no, isusu tinogwa kugwadzwa nekuti munhu waMwari vakabatsira vanhu vazhinji pano pasi, kutanga kuti kune madisasters vaiendesa chikafu, kune nyaya dzakasiyana siyana. Munhu waMwari vamwe vachitambanudza ruoko, uyezve kune avo vaibhilivhawo zvokuti vakaenda ikoko vanoporeswa nezita raJesu. Zviri kurwadza zvakare. Koita zvakare vamwe ngavakubvunza kuti ko nhai tinoda kubvunzawo kuti sezvo right now munhu waMwari vachinge vashaika kudai, saka maprofits ese akanga ari interlinked navo zvezvichange zvichiitika. I don't know why people are asking such questions. Zviripo zvokuti munhu waMwari muprofita kwanzi washaika. Zvinhu zvinoshamisa. Tichiri ipapo zvakare pane mamwe malivestream andamboona hangu angasvika kuNigeria, vanhu vachinge vakaungana pasinagoge Church of All Nations popaya, vanhu vanga vakaita kuzara. Saka ndozvezvimwe zvinhu zvindofunga vanhu vazhinji havasi kuzvibhilivha. Saka naiwo mashoko ndongoti zorerai murugare kune mhuri yani yokwamunhu muprofita TB Joshua, uye nevamwe vanotevera kana kuti vange vachinzi ndo spiritual father wavo. Zvakare my condolences kochi kuvanhu vese. News dzashamisa nekuti vanhu vazhinji havasinaziva kuti vanga vachigwara nei, chasa kuti vadi vange vachitisiya. Chakubate zvakare pachikamu chinotevera.